tiyambirane ipadoko. Unofunga vanoziva kuziva dare rachigodora richinge ravhurwa. Mafoni edu ngatiise pamasilence kana kudzima. Nekuti ikazozika ichirira uchazochajwa. Uyezve kana uchida kutaura simudza ruoko rwako wopuhwa nguva yekutaura wotaura. Ukataura usina kunzi taura uchachajwa zvakare $5 kana kuti huku. Mazvita nokunditeerera ngatiteererei zviri pano. Mazvita ana baba magara kure zvitinomberana ere makwedi anozwana ere tiri kure nekure kudai. Munozopinda yenyu pamvuri tamboomberana. Munopinda yenyu pamvuri tamboomberana. Matombo apa tange tamboomberana. Muzodzoka matombo aomberana. Zvakare chimwe chiro aitiki kunyarara ati kwakudi kosi kuvhara muromo akudi kosi kuvhara muromo takawandisa. Tikanyarara zvinobva zvakanaka. Kutaura unozama maoko udomwa utaura kana nechekutaura. Azvidi kosi ukangotakuze kuti ukangotaura tikupa $5 udare kuti $5 yekutaura kunengwa iri usinotaura. Saka zvavoite gara wanyarara. Apidi kosi kunyarara akudi kosi kutaura baba. Kana kunyarara zvidi kosi unozama maoko udomwa unyarara kana uzoda kana sinozotaura. Pansoro ana baba ngati mboomberana tuone kufambisa chikamu chedu. Vane hiti musoro tobvisa madzimai togarisika tuona kufamba zvakanaka. Ngatitange hedu. Makadika na baba. Makadika na mai. Iko hedu. Imuba siwetu daka daka dino mutewe imunelamu yeba. Pano Jehovha pakati pedare rashe kugudira Mwari tinokumbire huku zvichataurwa pano Mwari taramba anopokana naye uye kushorana kana kutukana kana kudini kudai takwanisa kuteerera uye tigadzirisane muzvakanaka tiregere kundozoshorana tiri pakati pedare rino hungu iwe iri hungu kwete iriwe iri kwete mazvita henyu shoko namangwana nani tiri tungamirai kamwe apo tiri pakati penzvimbo ino tinode zvishamiso zvenyu zvichabuda pano muzuva rinozova mazvita ndiJesu Kristu tenjeri. Simudza ruoko rwenyu rwerudyi muti ndoda kutaura chokwadi. Ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari. Toda kuti nimuteedzere zvandiri kutaura. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raHeadman Chigodora. Ndoda kutaura chokwadi pamberi padare raHeadman Chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari nganditungamire. Mwari nganditungamire. Garai henyu pasi mutsanangudze nyaya yenyu. Kune nyaya yakaitika mushamangu yandakasvitsa kuna Headman Chigodora. Ndingati kubvira musi wendabuda mudare rino nehanzvadzi yangu yatitaudzani. Kana mhuri yake yanga isikatauri nemhuri yangu, asi ndakazoona mwana wake akunditekesa. Zvakaitika rutatu ndichipindura mwana. Ndakazoti fambe mwana akanoka pageti akapinda pamba pangu akandimhoresa akaita nyaya nenini. Musi wekutanga wakandibvunza kuti sekuru mumusha mwenyu munogara azukuru ere? Ndikati hongu. Wakataura zvichemo zvake. Ndikakashamidzisika kuti mwana uyu pinda pano. Wakadzokera. Kechipiri wakadzoka futi akavandudza nyaya yake.
nhuna dzake dzaakavandudza kwandiri kusvikira kechitatu. Kechina ndokaakazouya achitaura kuti sekuru, kune munhu ari kuda pekugara anoda 1 room. Ndakamupindura ndikati nguva yandaida munhu pekugara yakakwana ndichagara kutaura. Asi nekuti ndakanga ndiri kuda kuti ndiite nyaya nemuzukuru kuti ndinyatse kuone kuti kusvika pano kwaari kuita haasi kutumwa nevawengeri. Ndakati munhu wacho murume here kana kuti mukadzi une vana here zvikazi une vana, ishamwari yako here zvikazi ingoriwo shamwari. Ndakati ndichambofunga nezvazvo. Ndakangoti taure mbichana zvikazi sekuru ndini. Tikati iya ndiwe. Akati zvadini. Akati namai handisi kugara zvakanaka. Now chinyi chashupa unoti sekuru ndakanga ndafa nezuro ngei. Akadzikirira akandibata mumba mariti. Aho zvino wafungei. Akati ndauya kuna mai. Ndinoti alright muzukuru, asi unoziva kuti namai yako hatitaudzani. Akati unoziva zoti yawatanga iyi inoda kusimba. Akati inini sekuru chandinoda upenyu hwangu. Saka ndakapa muzukuru room, ndikamupa makey. Mushure mekunga ndaita izvozvo mumazuva 3 pakava nekutaura. Pakava nematare aiitwa nemwana namai asi ndanga ndisikadaidzwi navanhu venharaunda vaipinda madare ivovo mwana unoaziya. Ndanga ndakamirira kuti hanzvadzi yangu kana ine chichemo ise kudare kumapurisa kana eni dare zvaro remutemo. Ndakazoenda kunoukama Newton Matasha. Ndine shoko randiri kuzwa riri kufamba. Ndatarira hanzvadzi yangu kuti uine chichemo nenini isanyaya yemudare. Newton wakaenda akataura naye akataura kuti Richard unopinda papi pakunetsana kwangu nemwana wangu ichapedzerana. Ichambomira ipapo wedare. Ndemu. Orayemu. Ngatanga mapesa. Iye muzukuru wenyu akako wakauya chikumbire monini pekugara uri pano. Uri pano? Ngauya gara. Anguya tugare mbere kuno. Pane pemataura muchiti nhunha wakauya achitaura nhunha dzake, nhunha dzaakataura dzakanga dzakamira sei, dzakawanda kanhunha idzi. Munasi kuti dore wakati zvakati nezvakati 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 kuti ngauya gara pamwe kuti atidi utonge junju kaisi. Pamusoro wechangamiri pangabuda nhunha ndipapa. Inini kana paine panonga pashota ndinogadzirisa asi ndakapuwa nhunha ndikatambira ndikaona zvakakodzera kuti ndichengete muzukuru. Saka nhunha dzenyu musasekuru ndidzo chete chete. Handina nhunha. Hamuna dzimwe ayo embozwai zvamatasha. Ndati kuuya kwemuzukuru echisvike pamba penyu echikumbire pekugara. Ndo pakandotaura basi nyaya dzekuti atisiwirana namai hapana zvimwe zvakati dzame. Saka ari pano. Takwe toende kwari. Chaizvo. Alright. Pikisa iyeyo. And futi chimbomira. Wabvisa ari maredari. Ngabvise maredari. Ngoti ndiye muparanzoni. Ndiye muparanzoni yoga. Saka ndiye anofana kubvisa maredari. Mai ane dzawo, iye une dzake. Inodzikisai makwe. Inenge yakasvita uku kune change ye $4, uku kune change ye $4, $8 ndei kuna. Azvinanda angambobvisa That's time ndifunga. mama ngambobvisa izvi. Saka panotorwa change yawo ichoko. Ujire ngacho. Akabvisa $8 last month. Maringe. Anzi isai pane yangu.
nyama yasara chedodzoka kwenyu ere kana kuti mudobatsira mai? Tinoda kutanga tamboita zvakanaka. Kuna $80 yamama. Mari yanga iri yemwana mira yenyu bijana. Mai avo last week wakabhadhara $80. Wabhadhara $80 kwakaenda kosara almost about $80. Nhasi uno wabhadhara $16. Haisiri uyu wabhadhara $16. Change pa $24 yake yakuenda kuna mai, saka mai vane chikwereti che$4. Imi mama tasa amusina chekuchadotaura ba. Imi chitombonyarara ingoti takwende uku kwemwatenda ikuku. Andini masona. Dai ma musikadu $4. Dai ma musino chidoko nini ka mungada mwati asauya bo. Okay. Itai kuti daku chodofamba nyaya dziri apa dzakawanda, wana mamirira akaita wano. Ngara charinomira Naura itizwe. Ndinotozenge ndakutsvaka. Handizi kuti tinozosangana pano nguva ichero kwendinge ndapo. Saka totanga chikwereti. Kunyatsobvomba kwedu kuyokotonge chikwereti. Imari nyiko ya mushoteri. $4. $4 ngaitorwa yasekuru yacho. $4 ziripo yasekuru anditi kune chenje yasekuru. Kesi covered. Nyora saraki uyo tiyo manyora saraki. Aiwa chimbodzikisa mako kana matasemi. ndo kuti nyaya itofamba kana waitorwa baba because ndokwanisa kuzongoiteera futi munozoteera munoteere kunani. Aiwa asi akadaro musashupika ndoba igomba razvicherere. Ichifanira kunyora pikisi yawo. Muti ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raedwin chigodo. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare raedwin chigodo. Kwete manyoka. Mwari ngaanditungamirire. Chitsanangudza henyu mazvira amunoita. Right, ateteka. Hatisi kude kuzwe nyaya dzekuti makaberekwa gore ripi kana kudini. Tiri kude chichemo chemakaenda nacho kuna sekuru nekuone nhunha dzenyu kuti hamusipindirana namai ngemhosva ipi neipi ABCD. Tobva tatangira ipapa. Pamusoro vakurisa ini ndoitwa sungano machingura. Ndakaendawo kumba kwasekuru angu ndedzana yangu. Mushure mekunga tiri kunyatsosanzwisana namai mukugara. Inini ndiro munhu akanga akamborowa akadzoka pasi. Saka ndaiti pamwe pacho ndikabudawo ndonona kwausvika. Ndikasvikawo usiku mai aibatikana nacho. Inguva idzo unosvika chidini tichinetsana nenyaya yetaimu yekusvika pamwe. Pandazozviona kuti but inini ndoda kusvika rini ndichiramba ndichidini ndichirarama upenyu hwakadai ndichiti ndikabuda wedza ndadii kana kuti ndadini mai angu anga asingazvinzwisisi. Anangobhirivha kuti pese peinobuda unenge usina kufamba zvakanaka. Panaenda kuna sekuru pandataurira point number 1 yanga iri yekuti ndikanonoka kusvika pamba kana kuti ndikangogeza ndikandodobuda mai angu aiti uri kuendepi? Uri kuende kodini? Uchanetsana nevarume vanhu uchazodii toreketedzana zvodii zvokupfuura. Pechitu paanotaura pemadzikirira ichokwadi. Zvakaitika ngezvekuti ini ndandisingagari pamba namai. But mai vainditaurira kuti pamba panapa pane zvinhu zvinomboitika zvindisingadi zvendisinganzwisisi. Ini handina kana zuva 1 randakambosangana nazvo nokuti ndandisingagari. Pandazobva ndochigarapo nguva yakareba ndadzokawo kubvuku basi. Ndopandakatanga kunzwisisawo zvinhu zviya zvakuitikawo kwendiri. Day 1 pamwe pacho ndaingorota. Ini handizivi kuti kana tichitendera kuti kune munhu tinonzi kurota. Pamwe pacho ndaita zvikurota. Pamwe pacho pandonyatsotaura paangaziva anga ari masikati. Ari masikati ndandakarara pamvura namama wangu takagara. But ndakascreama zvezvo zvekuti ndakagwina. Iwo wakandimutsa wakati chii. Kati apa nopedzi ndandirota anodi hana kuvaudza kuti ndandichiroti asi ndakavataurira ndopega paanoziva. But pamwe pese kumashure ndaingoti ndikarara pamwe pacho ndaigona ngoti ndichirara kusvika kuchiedza. Ndichingodetembwa nemutupo wangu nevanhu vandisingazivi. Pandaenda bva ndanotaurira sekuru akati zvinoda kuti popotowo uchibatsirwa. Pamwe pacho inhau zvaitika pamba zvaonekwa namai kufanana nekuti ini ndazovepowo. Pamba pakangomuka paine jecha padhora riri musaga. Pangobva ati uye unewo zviri panapa chii. Pamba pamuka paine jecha. Kati munofungidzira kuti zvinhu zvirimbobvepi zvinokonzerwa nei? Vakati handizivi.
Kataini mama ini sekuru ndichambowashingira sekuru tisingamhoresani tisingataudzani. Chambowashingira ndimbovabvunza one day chichi chinomboitika pamba petinogara. Pachiitika zvimwe zvinhu zvisikadi tisinganzwisisi. Ndobva ndaenda ndobva ndaudzani sekuru pane zvimwe zvinhu zvinoitika panobuda zvinhu tinhimira achiti asi nhasi anambozviona. Pandauchizvizwisisawo nekuzvionawo ndiri. Sekuru akati zvinodombopotawo chidii. Ngekungobatsirwawo ndobva ndabatsirwawo pendakabatsirwa zvikanzi mwanangu kana uchida kuti zvinhu zvako zvikunakire unofanira kuti ubatsirwe but pamapo unogara apa pane mweya inenge ichitendera isina kunaka unofanira kuti ushandwe uri kunze kwechiwanze chounogara. Ndikarara ndongorota mutupo wangu uchidetembwa kusvika kuedza. Ndikangorara ndorota mutupo wangu uchidetembwa kusvika kuedza. Ndopendakazoenda kuna sekuru ndikati sekuru ini ndiri kumbirawo imba yekugara because ndakaziva kuti ndikati mama ndakunolodya samunhu haabvumi. Ndikati saka ndoita sei. Pandabvunza munhu ndakabvunza zvikanzi iwe ukaenda pana sekuru unenge uri padhuze namai uchiaonawo muchibatsirana kurima kana pane chaitika modini moitika. Vandataurira mama ndikati mama inini ndichamboenda pana sekuru pane zvindombodini. Pakutanga ndakati ndoda kugara mumba masekuru sekuru arida kubuda. Kanzi ape kuendera ndikati amene kuada kuenda kutrip. Saka ndirombokumbirawo rumu yawo ndombodini ndomboisa zvinhu zvangu ndofana ndichigara imo. Akati kana mawirirana zviri kwemunhu vanatora zvinhu zvangu bva ndaenda kumba. Saka mama angu sekuti pakuchandobhuisana nasekuru kwenda ndakuita nekumhoresana nawo tasikachanyatsunzwisisana. Kubva abuda ndo pendakatotora tumapuresi pangu zvandaendesa kwasekuru. Paakadzokawo papaina anhu anga achihorawo pachakwe ndo pendakaona akuuya nevanhu vakangondituka chichi. Sekuru akazobatikanawo nazvo kusvika azounza shoko kuno kunoti pana mama wacho shoko anga akubudiswa nzi iye andogara nemwana wangu sei iye ari munhurume asina mukadzi ada kutora mwana wangu kudii kumuita mukadzi. Asi kubva zvandagara kumba kwasekuru handisati ndamborarako kana ndakabikirako. Ndakati sezvo pari padhuze ndinokwanisa kuti ndobikira kwamama kana kuine mabasa kana kuine zvimwe zvinhu kana ndazoitawo hangu rimwe zuva rekuti ndadawo kurarako kana ndiino boyfriend yangu ndoendedi ndozvererekawo ndoenda kwasekuru. Saka ndonyerera ngona utauri chokwadi kuti boyfriend unoita zvema boyfriend indandoda kubvunza panyaya yemadzikire yaunga uri kuti ndaiskrima nemasikati izvo makambofamba here namai acho muri pamwepo muchinyatsozwa kuti chii chiri kumboitika nekuti sekuru akati chimbofambai handitika ndokuta kuti sekuru akaarerutse ndima kuti haana zvaanoziya ngekuti dai sekuru asina kuti fambai taida kuti abata sekuru yakuti sekuru imwe hamuna zvemunoziya here. Saka namai makambofamba here muchimbonya akambotore ngatimbofamba tichimbonyatsawo kuona kuti chii chiri kuitike pamwana wangu. Inini kufamba namai wangu ndakapedzera kufamba ndichiri mumba. Kubva pendangofambira imba yangu ikaparara mai wangu akati inini zvemaprofita ndaedza zvanetsa. Maprofita hapana chaanoda ba inini ndiri muchiri wadiki ndini ndichada kupinde mudziva. Kana munhu wazwa kuti ndaude kuendobatsirwa inini handirambidzi munhu ngadi. Asi kuti ndingati ndakagara ndoti mama ngati dai havabvumi. Kubva ndichikura ndichiri mudiki ndandine chinhu chaindifamba kumusana kwangu. Takatanga kufamba ndichiri mudiki ndisati ndaziva. Kusvika ndikure, kusvika ndiroro, kusvika ndibude mumba nanhasi chinongondifamba zvekuti kana waripo dzimwe nguva ndozoti mama ndikwizeyo soti kana munhu. But hapana kana chakamboitika. Saka mama yenyu haabvumi bakufamba nemi. Akafamba neni ndichiri mumba ndichitofambirawo imba kuti pamwe imba ingamira ikaramba. Tiri kutaura kuti kubve pemazwa chiro chichipfuura. Saka mama akuti nini maprofita handichaakwanisa asi echiziva kuti mwana wangu imba yake yakaputsika uyezve une zviri kumufambe mumwiri madzikiriro aripo mama otaura kuti nini maprofita handadi anode n'anga here kana kuti anodei. Anonga achiti kwenda bva kwakure ndaremba ndiri muchiruku. Saka otofako zvengekuti akabva kure. Munhu unoremba pamwana wako kodzero dzemwana hadzizivi. Saka mai ndiwa nenyaya chimbosimudzai maiwo timbozwa tombotaura nawo ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare redu kwete mai vari nganditungamire ichitaura itai kuti daidzise kuti anosaiaa parudo gara yenyu pasi mbuya mataswa daidzise oraiti mbuya mataswa chichemo chataure mwana machizwa muruzviziva here kuti mwana uri kugara kwasekuru wakataura here saka uri kutotinyepera zvoti ndakataurira mama kuti ndode kuende kwasekuru oraiti asi zvekutiwo ndiri kufambwa ngechiro nekuti waimbogwina ndikaenda naye pambuya mureya nepagwinasi kufambire mwana oraiti asi izvozvi sinzi akabva kumurume muri kufamba naye here padambudziko raari kusangana naro
kusangana nerini raari kutaura ingwana ari kutaura muchizwa nekuti kurota wopedza ari kurota nemadzikirira ari kusangana nawo achidete mhuka mutupo wokwake wanga asingakutaurire kuambe kutozvisura munhu mudare muno kuambe kuzvizwa kutete mwange mudzima inini zvinotaura watotaura kuti mai anotaura zvendinoona pano ndingati kutochema wachichema kune mhuri yangu mwana wataura kuti mai kufamba nawo takapesera kufamba ndichiri kumurume kubva kwendakaita kumurume kusvikira pari zvinezvi mai havachadi kufamba neni pane maproblems ese ndiri kusangana nawo inini handisati ndafamba naye kubva pakati kumurume ndotowane chechi yake yakunamata ari kunzenga mai aiwa zvembuya Matasva kana mwana aine chechi yaari kufamba nayo handiti ndinogona kuenda pana mai angu ndotati mai we zviro zviri kundidai samai ndinofanira kusumudza musoro kuti ndimboona kuti ndakafamba ndakafamba abva kumurume here right hemakafamba imimi zvakanaka maningi mbuya Matasva nei hemakafamba mwakafamba muchizwa kuti chiini ABCD tibetis iyena mwana waiti kuda kuendaona babangu musi wa 29 December January akaendaona babake chitoda kuendaona babangu akanditi mai amuzwanani bana sekuru uchazwana nange chichemo chirikacho akanditora kuenda neni bana sekuru mbuya Matasva hamusi kupindura mubvunzo ba mabvunzwa kuzi kufamba kwemakanga muchiita naye imimi chakanga chibuda ABCD chiinyi chiri kufambe mwana kumusana nechakaita kuti abve kumurume nechiri kumubata madzikirira ndo zviro zvitatu zvetiri kuda apana zvimwe zvetinoda isusu isatidi zviri mumba mwenyu imi ndi munotsanangura mwaifamba naye saka muprofita waana zvaitaro waindonamatire mvura basi kwautotendai kumba alright mbuya Matasva imimi pemwakaenda imimi pemuri kuti kwadhina siyo mwakazwa kuti chiini chii hazi muda ushandwe kugezani muda kugezani iyena basi pasina nyaya kundogezwa basi une tsvine wakazviitire munhu mukuru wakadai so ndandichiri mudiki ndandichiri kuprimary andoziti zvaireva haiwo nyarara iwo regatipedzera isusu chetinoziva maprofiti muti nombopindawo chiprofiti chinonyatsotsanangura kuti mwana une mhepo yezvakati kana iri n'anga mwana une chiro chakati pamba penyu panofambe zvakati ngatichimusenze kudai ine imi mbuya Matasva mukati zvakandozi ngauya timugeze koda anga ari kuisirwe nyora maizviziya sei waida kugezwa chii mbuya muri kuhwanda imi asi kuhwanda kwenyuka muri kuto regai ndikubatsire inini atisi mire musamhanya gai ndikubatsire mbuya Matasva zvemuri kuita izvi zvekunga muri kuhwande nyoka iri payedzo mwero kuti yakareba sei munoziziya mwanawo wakurawo handi mwazwa ari kuti ndombozvererekawo ndichida kutsvake boyfriend yavo ngekunga abve kumurume imwemwe mbuya imimika ndiwo mune nyaya yese akumborina kwetinoda kupotereka kana kwendepi kana dai kuri kuende pang'anga chapo ka ndiwo mune zvesemi ngekuti imimi hamusoda kududzi chokwadi chiripo right one chiri kuti gidigidi pamba imi munochiziya imi chiri kufamba kumusana kwemwana munochiziya imi mwazwa mbuya ndakukutaurira chokwadi chaicho atidi kupotereka musawenga sekurenya chemunawengera hapana kana asina mukadzi handifungi kuti angaite mukadzi mwana wanyuba asi imimi manjika kuite chokwadi chiripo chaicho ngechekuti one mwanawo chiri kumusana kwake ngachibve two zviri kuti gidigidi ndo zvetiri kuda kuzwa headman nyaya idzodzo ndo dzetiri kuda maningi idzona chinomboti kitikiti chiinyi inini paende kondinetsa ngepekuti akazvionera ega nemadziso awo mwana ari kutozviita masikati ndo chiro chaifanira kutomubata ichocho kuti chii chiri kumboitike pamwana wangu ngoti samai baba haamborwadziwi kudai ndimaiba mai akanga aine mwana wawo unototi mai ndo anotopinde kutsimudze musoro kupfura baba saka imi mwakatonyatsa kutooneka mungati manakire akaite mwana wanyowo ungashaya murume unomuroora here alright mira chokupechana ode chimbotibatsire rege chimbotibatsire ine ndiri pekuti mbuya Matasva akatozviziva ngekuti paakaona mwana achiite izvozvo airegera ngekuti ndopaangada akatotangire kufamba kuti atonyatsozwa mwana wangu uri skrima nemasikati akarara mudzasi mwemuti chii chirumboitika anozviziva zvese zviri kuitika nenyora dzanozviziva zviri kufambe mwana zvanozviziva saka kuzoshushira kuti uri kuende kwasekuru unorara nasekuru alright
Alright, chimbobatai kwadare tibatsire wadare ari uko. Asera. Uya mataso anoziva kuti chakarambise mwana wachinzungu. Anoziva. Kuti udaroka? Amwacho. Ndombobvunza wangu atiteva kuti kwasekuru akamborareko here. Kubva apo ndaendako andisati ndararako. Ndobereza kuti makamborareko problem makazomboiona futi here muri kona madzikiri. Andisati rara kumashamwari. Bani mamadzikiri asikuoneka kumashamwari kwacho. Aiwa problem iri pahouse apa ndo pane nyaya yese ngekuti nemasakiwo ane majecha anoyesakiri nejecha kundomuka randozibii pamba amumbofambiwo kundoti mwanangu pane zviri kuitika sakire jecha ramuka raparwanzi kana kuone kutomuka hako kana kasipunu kaaparwanzi kosingaziiti ngekane unopagara here apagariki handiti unonge wakutoti kuti sipunu iyambotsvetwa ndiani hino zvikusakira majecha roro rakandoyo kuti parwanzi shuwa munhu panogarika pambapo usina chaunoziya hamusatinyepe ola tipe 1 2 3 apa tione kupa ishechi shakwe mira ishechi shakwe ndo muchativharira tobva tatopa headman tibatsire tizwa warai pamusoro dare wataura nyaya yasakire majecha mwanasikana nai watirakamuka riri pamba mbuya matasvo aripo wataurawo here kuti shuwa sakire majecha achatenda bapi rakaoneka rikaenda kupi dada achatenda papimi kana mimi mukateme munhu mumwe chende ujeri munobvuma mumhosani pano anga ari kutaura futi uko pamusoro rudzoka pane baba mubvunzo wavo wakataura kuti musikana pamakaona sakire majecha rafu mariripo rakazoenda kupi ipopo daira makambogara madhezi riripo ikazodini iwo akati ndatarisa jecha racho rakaite pariri pachuu ini handina kuda kurivhura asi nekungoti handisweri pamba ndakazonzwa kuti pano umwe mukadzi wakasvika akati hazvani basa resiba ngatirirasi asi perakaraswa akandinokutaura tingangoswera kutaura nyaya dziripedza yega mbuya awo yese rutambika pane mwanasikana wayo wanoiziya hakuna ndofunga muna namai wahombe kwavari apa kana wadiki kwavari apa wana mai mimi mwana wakane tingasangana nedambudziko rakaita seriri imimi wana mai munoita sei munadaidzisa zvana mbuya munotofamba saka muri kuenda koona kuita mnyarayo saka muri kuona kuenda koitika kuri kuitika apa ndekuti mai awa chokwadi chiripo wanochiziva hakuna mai anosiya mwana echitambura kusvika kubuda mumba kusvika kunge dai aitoda kutoti mwana adzoke ange chiya ndiwo magrosari saka mai ava ngaonekwe kana vari kutangaaamba gorero ngaopuhwefowadhe kuti kubva nhasi kuenda mberi kana kuti zvechiita waonekwe kunzi wangafamba sei nemwana uyu zvine witness yekunge waine mese mauri kufamba zvechinyorwa pasi mafambirero tonzwa anzi yacho kuti zvakabatwa kunzi chii taraitizwe chirandu ndinoda undidzoke kune mwana ndofunga ndateera nhoroondo yake wataure zvinoti gidhi wataure nyaya yekuembererwa ichideketerwa ngemutupo hakuna munhu unodeketera mutupo wemunhu weusikazii nofunga uri kutomuziya mwana wamukadzoke pane mwana kuti unoona ichembera wacho ndiani ndataura ndizvo zvataurwa padare pano unoembera ndiani unoziya pane uri kufanizirikitichachouritiani unoembera unoona ndiani ndo pananza esa usatya amatasa zikisemako wata pano padareka isusu kana chiri pasi pedombo apa tinoda chitsvakati kuti iwo taura tisu iwewo uri kutya kutaura mazita eanhu anokuomberera saka uri kuzvida ombererwa maningi nechiri kufamba kumusana kwako engachifambitaure naye ndichida iyo mwanasikana mbudzi inoberekera pano vanhu kuti idzingirwe mbwa hakuna munhu anokununura kunze kwedare hakuna munhu anokuchityidzira kana nyaya iri mukati medare anenge akuchityidzira anenge achityidzira dare nyaya ichinge yapinda mudare idambudziko reuri kusangana naro kuputsirwe imba yako kuwa utano hwako husina kumira zvakanaka neupenyu hwako kana paine urombwa kana ubhinya kana chinyi chiri mumusha menyu imomo kana chichiita kuti uchibudise ngachibude pachena pana sekuru yako namai vakoka wafukure hapwa dzavo ndo basa redare iroro tozvigadzirisa woenda kugara zvakanaka saka pane waunorota kana kuti waunoona achikuomberera nezvezita rako nemutupo wako taura kuti nini ndinoona chimiro chanhingi nechanhingi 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 kana wasiri pano tinoprosiponda dare towadaidza uya pano wotipindura
Zvakaita pamba chipendinoroota pese munhu inogona kuchinja asi zvafane musi iwowo pandazozviita ari masikati ndakanyatsoona vari mai vangu vanga vari kumusoro kwangu akandibata musoro wangu vamwe vachiombera but akazondisiya akati vashumba varamba. Alright. Itaura ngekupedzisira imitiswe. Right. Ngekupedzisira ngekekuti hanzvadzi yangu ingaramba nguva yakwana hanzvadzi mudare muno mutitaura nechokwadi. Hanzvadzi sikana iri kutaundi yakafona ichiti sekuru ndiri muri kumusha uko ndiri kuzwa kuti pamusha hapagarike. Iye nehanzvadzi yangu yatombochemera kune munin'ina. Muzukuru nerimwe divi auya achibvunza kuti sekuru mumusha mwenu muri kuitika zvakati. Takati muzukuru havatauri. Ini pangu panapa ndina chandinozwa, chandinoziva chete imhepo inodini, inovhuvhuta, inoita noise. Zvimwe zvese izvi. Asi mainina akanditaurira kuti kune maripoti, saka hanzvadzi unofanirwa kubvuma kuti nekuudza dare zvese zviri kuitika pamusha ngekuti ini ndine nhoroondo yakareba ndiwe ndakushududzira mudare kubvira mai chimupenyu. Uyezve chokupedzisira ndine mudzimai unozi anya chakandinakira mukadzi waFasten. Ndakasvitsa shoko rekuti handimudi panzvimbo yese inoti Gabriel. Ndoda kuzvisiya mudare. Svitsai shoko wedare. Handimudi mukadzi iye. Ndinonga chitora 1 by 1 chibudisa muyadi inoti Gabriel Matasha. Ndaofficialize. Ndapedza wedare. Zvandinoita pamuri imwimwi nemukadzi wacho akandinakira hazvigoni kuti dare riende rinomutaurira asi kuti munenge magomhangara motaura nyaya yacho mudare muno pamberi pedare iye akagarapo tomupa word and caution yekuti hatisida kuona mushamwa Matasha. Ndatenda. Uri kuitei wakatengesa Aiwa no. Zvimwe zvenyaya zviri kubuda pano zvinokwanisa kungozomunanambira saka agare yake kumba kwake. Alright. Pane panandoda kubvunza mbuya Matasha paapari kuedze kutaurika kuti mumusha mune zviri kuitika. Asi wari kugara hawo zvemusha macho zviri kuanakira. Hamuna chemuri kuona. Hamuna chemuri kuona. Alright. Saka musikana uri kutaunda wakandinyephera kuti sisi wafuna. Pamusoro headman. Pamusoro headman. Gaindi kubatsire panyaya yakadai. Iyi apamborina chinonini mimi ndo munotoda kuchichitope caution yenyu yekuti mujekerwe kuzi mushamwa Matasha chirimo. Handiti hapana chimwe chiro chetingada kutsvakirudza chakanyanya kuwanda. Chiri seri kwegomo chinobuda chega. Taura tizwe musikana. Ndandoda kungoti titaure kuti kana tazobva panapa nekuti vanhu vese vachaenda. Inini ndichadzoka futi kumba nani. Namai zvirege kuzoita dambudziko. Vane rimwe shoko ravakataura rekahendu. Inini ndinonzwisisa kuti ndichikura mai vangu vane machira avaishandisa. Asi machira haaiti ndemvura achiti ndinorapa ndineshaviri njuzu. Panguva yacho inini ndini mwana wega aiziva kuti mvura inorapa chakati. Muti uyu waunzwa panapa unoshanda chakati. Saka ndikuchizokura ndaenda kunoroorwa. Handizivi kuti kuna mai vangu vakazorega rini kana kuti vakazozvisiya sei zvekubatsira nekunamatira vakanga vaine chechi yavo yaitozikanwa nemunhu wese. Saka vakazoti vagara ndiri kumuromo uko bva vasona kamwe kahembe kavakasonera mwana wangu musikana. Kakaine jira repepu nerewhite. Saka vakatumira kanzi sezvo kuti aingoziva upenyu hwendairarama inini. Ndaigona kungotumirwa kana hembe kana chekudya kana chii. Saka muhembe muyama ndakaenda kuona muine kasiketi kemwana wangu musikana. But kakaine machira aishandisa iwo pakubatsira. Kata kasiketi aka mama azofunga kubvarura machira aya zvauya sei asi anozvibatikanira. Pandatora hembe yabva ndapfekedza mwana. Ndichingorara ndakarota chinzi tora izvozvi jira rakapfeka mwana unorirasa izvezvi. Ndichibva ndamuka rimwe zuva kumakuseni. Kata upedze ndarota bva ndazviignora. Second day bva ndazvirota futi ndikanzi tora jira iri upise. Ndabva ndaitonga ndatomuka ndiri kuhope bva ndatora machira aya bva ndamakandira mumvura bva zvaerera. Saka iwo zvatoone makore zvaitika. But iyo zvizvo anozvitaura kuti unoti ndakasonera mwana wako hembe yakazonga yakadai zvakauya sei. Zveshuwa zvakaitika. Asi handizivi kuti panguva yacho ndakati vataura ivo ndikati mwana ndazvirota nemachira achi zvikadarika. Saka handizivi kuti iyo zvizvo achizvitaura zviri kubvepi kana kuti zvidini kana kuti zvinozofamba sei handizozivi. Uye kuti zvinyatsospecifika kuti patichadzoka pacho kuti kwacho tadzoka.
zvinonga zvakazomira sei nekuti ini ndanda kufungawo kuti ndandakamboda kuwa respecta kuti ndikaenda kure zvinoita ngati zama yangu yeti ndini munhu uri padhuze unoda kuziva kuti adyei apfekei tabikei saka rega ndimbotambire padhuze ndichipota ndichivacheka asi izvizvi kana zvakadai ndichibva panapa ini ndatomunzira kutoenda kwete kudzoka nini hembe muruti machira awe airapa ndo akasonere mwana siketi machira acho akazomaisepi handizivi kuti akazoparara sei zvaisonere machira mwana siketi wairapawo here mwana wavo zvazviri kurewe kutokumbirawo nekuti ndinochizoona kuti iwo zvimwe zvacho ndomboti pamwe nyaya yekuti kukura ivo vaititsanangurira zvese kufanira kuti ndarota ngizi yangu yandishanyira yazoya panapa ikati zvakati ndozotiwo inini wacho ndakutanga kuona maviews aya ndakuti dambudziko rekuti kana ndikasangana nemurume pamwe pacho ndotonzwa kusada kana kuti ndakungoramba ndichiona machira aya kuhope dzangu kana kurota ndichirwisana nevanhu vanonga angori nemachira iwawo achiti ndakukutora iwo ndakukuita mukadzi wangu unofanira kunga uri mukadzi wangu Alright, chirega tikubatsire shama. Ishe muone chekutaura. Ini ndinombobvunza kuti ndinobvunza amatatu. Mwakandike mari iri ya baba. Mwauya zvakanaka. Mari yangu yakuchizoshanda manje. Ndandichada kuitera mari kuti hapana zvamai. Saka mwanzwa ndati ukamachingura uri pano ere. Mwapanzwa. Pane nyaya dzakawanda dzamai apa. Mai vanozviti gebru apa. Zvinondoda kungudza iwe dare. Namachingiro acho handinawo ndakamboona ba. Ungori mwana wandiri kutozoda kuzoti dai machingiro achizoda mwana wake ndinoripiswa kuti wakaisa mwana wangu mudare. Saka ndatanga ngiwise mvunzo ivomo. Muzondimirira vadere ngokuti machingiro musi anozoda mwana wake anytime. Mazano kana munhu kasvitse 18 years kana mukoti unomira. Ndochimiswa kuti wakaonini. Aiwa, imimi amatasha. Nyaya yese muri kutsvaka iyi. Hamuna kupindure zvabvunza. Hamuna kupindure kunaisha. Mabvunzo mubvunzo kuzi. Baba emwana uwo wakabvisa here chinyi? Mungada mangopindura kuti havana anditika muri nyasopazwisisa. Iye ode mwana wake uchatera. Iwewo musikana iwewo. Zvekuti hazi ndiri kuende kure hakuna kunoenda nyaya isati yapera. Hakuna kuri kwenda banyaya isati yapera ngokuti kupera kwenyaya ndokuti ugezeke uone kufambe zvakanaka. Handizve. Chingakutora chikomba cheho kweunoda kuendayo asi unokudzoka futi. Yotanga futi patsva. Zvinobatsire. Chimira ipere nyaya iyi. Zvawatoita izvo zvokuti yauye mukati mwedare kudaika. Ndokuti zvidini uone kunyasopembwe zvakanaka. Mai imimi nyaya iri panapa haisi kumonera kumwe kwese iri kumonera imwe. Headman. Tipedzerei paupinde dzimwe. Ngatifambe richida izvi. Vabereki tikange tine mhuri mumadzimba umu ngatidzibate semhuri dzedu. Muchabatwa nemutemo. Kwetakabva zuro kune mutemo uri kuya kubata ese vabereki. Mbuya matasva imi Makaromba imwe. 1. Mune makona emina wimwe. Mune zvidhoma zvemina zvimwe. Zviri kunyenge mwana wavo. Kuti ashaya shungu naMwarume. Ungachirana zvidhoma zvenyimwe. Ndicho chikonzero chiri kuita kuti nehanzva dzenyu musawirirana. Yes. Muri kutya kuti hanzva dzenyu ikaende padhuze penyu inoende koongorora upenyu hwenyimwe. Hamusununguki nei kuti mwana wenyu anga ari mumba muchidya mombe dzemusana. Hamusununguki nei kuti hanzva dzenyu iende kodya mari dzemusana nemwimwe wacho mudye mari dzemusana kumwana wenyu imimi kuna abereki ake. Muri kumudzvanyirira mwana wavo. Ozvipfungwa dzake makadzibata kudzipfumbatawo mako ngechibhakera kudai. Zvokuti afunge kune rudzi rwake nedzinza rake haafungi. Muri kungomushandisa muri imomomo musha mwenyu. Chemuinacho chinyi? Hapana. Izvozvi tikati bvai panapa muende kumba kwenyu. Mwana asina rugarebo. Makwende kosunga chigumbu. Chigumbu chepamusoro pezvinhu zvemuri natse kuziva kuti ndini ndakakonzeresa. Kwakuisa futi chigumbu pamusoro pekukonzeresa kwako. Mubereki. Musadaro. Mungaitirana zvamungaitirana mumusha mwaMatasva pane mwana onyepe.
kutadza kuirirana kwamuri kuita nehanzvadzi yenyu ngezvesamura mai wenyu. Pari zvinezvi ndiri kutoda kukupai assignment kana kukupai task wamatasva. Batanai nehanzvadzi yenyu muri mumaoko medare. Kana manga musingataudzani, makanga musingataudzani, asi pane zuva ranhasi maakutanga kutaudzana. Itotangai kutobatana pane zuva ranhasi muchibva pano ndiri kukupai nguva. Ndoda kuti mufambire mwana dambudziko riri paari. Ndoda kuti mufambire machira ehanzvadzi yenyu aya. Ari kutaurwa kuzi akazenga kusonwa akuswa mukati mwekahembe kemwana uyu. Nedzimwe dzenguva machira amasonerwa akaitwa akaenda kosonerwa ene mhiko dzainadzo zvokuti mwana nedzimwe dzenguva asitorira iti mwana muzukuru wenyu. End of the day uchazotonga makutotambudzika naye. Mwana wakazenga apinda mumaoko mwabereki ake. Pachazenge pane dambudziko rekuti zvichaitika akumusha kwake. Wabereki wake wacho wakubvise pfuma zvichitonga zvakanaka. Wachiziva kuti wane nyaya akabereka kumusana. Wachibvise pfuma muchipedza kutambira muchazenge makupindura mibvunzo ichazobva mukati mwemaoko abereke mwana. Pamusoro pezviri kuitwa ngehanzvadzi dzenyu pamusoro pake uyu. Vari kuti haadi kuti aendeoloja. Haadi kuti anga achibude pamba nekuda kwekuti vari kumushandisa. Fambai nehanzvadzi yenyu pamusoro pemwana uyu, pamusoro pemachira ehanzvadzi yenyu ekurapa enjuzi yawo yemvura, pamusoro pekahembe kemwana kakasonerwa uyu. Zvinoda kuti muzvifambire izvozvo musi wa7 January muuya pano mine mhinduro yakakwana. Mukakundikana kundipe mhinduro yakakwana ndichakuisai padare riri pamberi mozofamba mwane komandi yedare riri pamberi richazokubvisirai mari dzakawandisa dzemaifarwa kunga makaenda kobhajeta kuisa pasaidi muchifamba nemari shoma shoma pamusoro pemwana. Pamuride kufamba nsoda kuti mufambe mwachigodora munomba. Ndoda kuti mutsvage mari. Mari ndoti mutsvage $300. Masvaga $300. Ndoda kuti mundamba nekundokwire bhazi motanga mandaura mari yapo. Ndochimutaura kuti kwirai bhazi renyu moizochitange moende pakati moizochitange kubvunza kuti tochimbofamba tichiendepi mokwire rimwe bhazi kuti ngatikwire bhazi rekuenda kwakati motange kotsvage nganga nezviprofiti ikoyo mubatsire dambudziko remwana. Murasondizwisisa? Mukade kuende pazviprofiti zviri mumaraini muno umwe ndo pari kuswera ari echipuwa mitauro yekuvhiringe mwana kana kuti kurombera ipopo. Munototanga kutobva pano mopinde mutauni mwaapa rengi pamusika wahuku kana kuti mutauni kwachibvunza kuti atete muzukuru tingafamba direction ipi kwakuwira kuti angatiende kuchipinge ngatiende kuinyanga ngatiende bocha ngatikwire bhazi ngatiende mobva yakuve mwana chokwadi mai muri pachokwadi pano. Murasondizwisisawo ndakupai nguva yekuti mufambe semhuri zviri zvinhu zvisingakudhuriri. Handisi kuti endai mogadzirise dambudziko, ndiri kuti endai mozwa kuti chiri kunetsa chii. Modzoka musi wa7 pano mandaura chiri kunetsa ngechakati ndochikutaura chigadzirai chakati chocho nechakati nechakati kuitira kuti imba yemwana waimire. Kurambwa kwaakaita pamurume kutsvaga zvikomba kwaari kuita uchabatwa nechirwere. Uchanga ari mudambudziko racho mai achachatanga musema ari wari kukonzeresa yona. Imi sekuru ndipo apa problem. Tode kuti zvikomba zvaari kutamba nazvo zvisiyane nekutamba naye zvimubvisire mari mai wadye mari yemusana dzinza rake rione kudya mari yake. Kumuchengeta kwamakatoita itori mhosva. Munhu unotongwa kudzinza rake. Muruzwa ere mbuya? Muruzwa zvandiri kutaura? Zvemwakaita pano mwana wamuruzvisiya? Muchazviziya mberi. Ndoda kuti mufambe mogase dambudziko riri pane mwana wawo. Sekuru naatete nemuzukuru fambai mese mugase musamusiya. Sunungukai kubvunza pane chipi nachipi chemunotarisira kuti chingakwanise kuwa chine dambudziko pamusoro pekurarama kwake. Muchigadzirise dambudziko rakewo musatadza kugadzirisa futi dambudziko renyu. Muri mugwetera futi imwe. Teramirai mukoma. Tetonga chiri kumuprofiti. Chiri kumbaita kuti munge musina mukadzi chinyi. Muri mugwetera imwe. Hapana kunga pakanyatsa kuti tingapedze zuva rese. Ini ndine zvakawanda nehanzvadzi yangu. Izwai zvandiri kutaura kuno uko ngekwenyuko. Ndati muri mubvunze mubvunzo vavabvunza. Ndati inini muri mugwetera. Ndazvinzo. Nehanzvadzi yenyu. Fambai mubvunzirawo upenyu hwenyu imwe. Imwe muri kubvunzira upenyu hwenyu, muri kubvunzira upenyu hwauyu, muchide kuziya futi profile yauyu. Pamusoro pemakona ake nekahembe kemwana kakasonwa kanga kaine machira anoshandisa eung'anga. Tode kuwazwa kuti ngenyi. Right, changamire mira izve ndakutopendera. Ndine pandinozokoshwa. Changamire ndine mubvunzo. Wokuti pano ngamboiti ng'anga ere isina kutambirwa ngoma yacho ngehama dzake nedzinza rekwake. Wakatamba naniko? Anhu woenda utaura kuti chindipai mari tonoende kung'anga. Wakatamba naniko?
mwana mukunda wenyu unoita mudzimu ere usina kuendererwa ndingi. Izgai zvandiri kutaura Matasva, zvandataura ngezvekuti imi pamuri kufamba muchange muine chokwadi. Maane chokwadi chamuchange muine nacho ndo chamuchava nacho padare pano. Toshanda nechokwadi ichocho kwesoko tichazokusvika kwesoko. Tichakusvika. Nepakazi makona ake urudi akatenga machira iwonawo. Tichade kuzwa kuti wakamotoraisa ndiani. Tichade kuzwa kuti mushamwa Matasva muno wakamboitenga ngaere. Tichade kuzwa kuti zvakambobva zviri papi. Saka ndataura kuti Mai Vakaromba. Zvitsva game uye mundipe paground panapa. Musi wa7 ndiruda anza 7 January. Mazvita buda yenyu muground. Pana mai chakandinakira. Ndiri kuada pano. Ndichipedza nenyaya yenyu. Ndiri kupinda futi nemumwe na mai chakandinakira panapa. Mudare. Kana aine zvainazvo iyo ngavharire mapera wamudanga. Nemazizi awo asasvike kumba kwenyu, asasvika kumba kwa uyu. Matara awo aita pamusoro pemwana uyu ngambomira kuita matare iwonawo. Ngamboitira mwana matare. Mukazofamba mukabata kuti ari kuramba akaita matare na mai wawo pakati penyaya iyi mbuya ndiye motsurana nomwenyu munofamba naye. Muto achimbotera mirambi chana nyaya rumatare. Mazvizwa. Buda muground. Musasiye bega.